Wakadiwa Sekuru. Ndani kumui. Machokera kuboni. Mabagoba Sekuru. Sabu nyumbani. Kwani? Mambo wa nyumbani. Kandea. Machitabu ina Sekuru tufana kutandizana kuti nkhani imali ufiti imali. Maita zvakanaka wa Sekuru. Tunati uroepere. Urwere uri mumusha zvipere zvinizvo. Mbesana. Kuwira. Kumuyi wanu kuboni. Kumusha ndekupi? Wana tanga bali bachi. Kumusha kuli kumandare nasi tuzosaitwa chikundo. Bwino. Iwe Mzukuru. Iwe Mzukuru. Zinako chitowani wewe. Sitarako unonzani. Inini ndinonzi Ezekia Chigora. Bwino ulidani Chigora. Wakadiko Chigora. Unera jani mpofu. Unere mofu ye. Mofu ungu. Ulidani mpofu. Wakadiko mofu. Tiripo makasimbose. Chigora ulidani. Mwanzo wakadi Chigora. Tiriwapenyi wasekuru makasimbo. Bwino zvinchitika iwe. Anzi zvinaitika na Sekuru. Pakukwatama. Pakurarama. Muntu mbotakomboka uchifungwa kuchira bwino usikadzambe zvikupasango. Unotsvagawo kuti zvinhu zvandikutsvaga zvasauziva kuti zvandikupiwa izvi. Ichokwadi. Iwewu umpembera one. Iwe unonamata here kana kuti aiwa. Ndachienda kuti ndenda kucheche wasekuru. Anada kuguruma ngama panshi. Anje wakuruma mukama. Kubvunza kuti umpembera one. Ndikuti unonamata here kana kuti aiwa. Ungu ndinoenda kucheche. Cheche nchitwani? Inoitwa chiyo. Kuruga chani. Mugodhi chani. Mugodhi. Iwewu uli chani ku Greshamba. Kuchechi kwacho uri chii? Ndiri muvhangeri wasekuru. Bwino. Muvhangera Ndiyo mparidzi. Ungu. Bwino. Iwewu hambonerurambo uvhangeri one. Wakamboneurirawo here kuna mwari wako kumuchechi ko? Zvandakaita ndakapinda machechi akawanda. Bwino. Asi pandakaroora ndiri chechi yemasuwo kuti ndozvandakaita. Kuapa. Yakunamata vefu. Apa wapa tinee chitikana ukarerura ukuka kuti zvachenwa kana ukapinda pasisina zvine zvavo. Nati kokuwauzambo kuti imwe ndakata mangwara oipa. Kokungowaudza kuti ndakabata wauza nata ukaona kuti kunyanya kuudza Mhuri kokuudza anzako akulu anopembera nawo. Kokanoona kuti pagungana zviite kongoshedzawo vakuru kuti inini zvinhu zvakamira zvakati. Imbani ndalemere wambo. Inini ndakaremera nezvakati. Ndo patataura tichiti kuno kwatikaenda ndiri kuchechi yemasuwo ndakaenda pupura zvangu. Asi ukulibe iwo watopaswa chigaro mashi. Iwo watopiwa chigaro kwawako. Kupaswa chigaro. Watopiwa chigaro. Wewe nkhani yachi kunangiza mashi. Hayi nawo yako ikundinangiza. Kutenga materiko kumuchita polisia. Kutora mbavha kumuita mpulisa. Ndinotuka. Ndozo wakaita izvozvo. Kunama. Watowa mpulisa. Imwe asikana kunama. Asikana dairaira. Ndonyepa nese. Kutenga materiko kumuchita polisia. Kutora mbavha kuita mpulisa. Zvinjita toto. Nenda. Sasa uri materiko. Wachitoa polisia pomwe. Iwo uri mbavha bato wakaitowa polisi. Ko vantu unovaparidza chani wewe? Iwo wana unovaparidzirawo chii? Zvandakaita ndozvandisataura ndakasiyanira pancho tichidzokerera zviro zvandachiti tinoziva kuti kana wapinduka ukataura ukareurura zvako kuno imwe chechi kana ukazosiya ukaenda kuno chechi pamudakare kuti takatorera takachenwa kare vasekuru. Wapa vana vakereke kana chibwera ko vana vechechi kana vachiuya vachipupurambo vachipupura unoudza tani? Unoudza kuti kudii Mzukuru? Aiwa tenge tichivaraira murawo chaiwo chechi. Uchiziva kuti udakatambo basi. Uchiziva kuti ndine zvanguo zvandakabata. Ndokatambo akawasekuru ndozvandiri kuti kana takambopinda kungo uchireurura iwe ndakukata one. Hanzi nasekuru ndakubata here kana ndaiwa? Leo mpostori. Aiwa makandibata. Asulia ndakukata one. Hanzi ndakubata here kana ndaiwa? Kubata kuku paufiti pankhani mankhwana. Na wewe uroi yekubata bata. Mandibata asa. Bwino. Iwewe Mzukuru. Una nkhani zako ziwiri manje. Nawo dzako imbiri chete Mzukuru wangu. Chakuyamba udasirwa chikwambo cha muni. Chekutanga wakasirwa chikwambo chemusha. Chachiwiri pomwe. Chechitufu futi. Wanatenga mankhwara.
wabva unotora mushonga wabwera nawo wabva wauya nawo chachitatu pomwe chechi3 futi thandiza nyabesi wabva wachedzakawowa nyabesi n'anga vabwera pamwe yabva pamusha kuthandisa yabva kubatsira ndikukunamiza one ndikunyepa here nawo iyika aiwa ndizvozvo iwe titiya wacho mafara kumamba ndikuda mukuzvinza here zvitona sekuru ndikumunamiza mbvunzeni ndikunamiza bvunzai baba kuti ndikuwanyepera here aiwa ako ndochokwadi kasekuru inga ndozvatakapupura zuro paye bwino iwe ufuna zvimare kuda tizvipere ndoti zvipere zvikwambo tichose chikwambo tochibvisa here chibvezvo zvachose vana vari kutambura vana vautambudzika kushaya muyi shaya misha shaya ntchito shaya basa nankani ya chintu chimwedzi nenawo yezvinhu izvozvizvo ichokwadi uda tichite tani uda titite sei muzukuru aiwa ini chandidada kuti zvibviswe vasekuru chadidi sure ichokwadi chaizoda kuti zvibve vasekuru apa uzungaidza utese kana ndinoti utosunga ukuona nkhani yemankhwala yanga yakakata ukuona nawo yemushonga yawabata iyi ichokwadi ukagula mbwaya ukatenga imbwa mbwaya yakapanduka imbwa ikapanduka ichita tani inenge yachi inenge yatova mhari inenge yakutokuruma futi yangana mtsikana akudwara manje arisai pane mwana ari kurwara ari kubona mtsikana adagona tampasa mankhwala mwana uyu akutambura manje autambudzika mwana uyu kuti muronda ane ronda dakura ronda rakakura apa muronda uri kubuda mabhonzo ronda iri riri kubuda mabhonzo bhonzo kulapuka manje kubuda somabhonzo so ishuwa pamwana uyu zvichikwadi mwana womukuwasha uya asi wedu mushakatu ndareva tani mafara yakuleya nawe yandataura imbwa yandatichi imbwa yakapanduka mushanatese okay aiwa inoruma mbwaya yakapanduka muyi kana vantu vakunja kuinuruma basi inoruma aiwa tapanzikisa sekuru mvesesa ngana kuleya sisa here aiwa tapanzikisisa sauda tichite tani muda tichite sei nenawo imbwa iri mumusha aiwa imbwa ngaibvisiwe vasekuru ngaipi iwewo iwo ukachokera popano ukabva panapa upite ponkatenda ukambobresha ndoda kuti uzoenda kunochenurwa futi uende unotendeuka patsva aiwa tiri kupanza vasekuru una mafara sekuru hatiziva kuti nyaya yacho yakamira sei tanzwa muchitaura nawo mbiri kuti akasiyirwa chikwambo akazonotorawo zvikwake chechitatu matichi adathandisa nyabesa kwera pamwe akashedza n'anga ikauya pamusha baba muri kunyeberwa nasekuru panhau nhatu dzavataura idzi aiwa hatione nge hatione imi nani imi nani munhu ngaazvimirire muri muvhangeri imimi handiri mazvona vari kutaura chokwadi handitika saka musati hati muchibatanidza zvenyu vana vanyadzimai muvhangeri ngatiparidze shoko ndati nhau dzamataurwa nasekuru dziri nhatu idzi pane here yamunopokana nezvayo kwete hande pane yekutanga iri kunzi makasiyirwa chikwambo chakasiyiwa nani nhau yechikwambo baba chakamira chakadai chikwambo ichi ndinosokutsanaudza kuchiita sekuru ino ndikangoitawo zvokungonza unzi pano chikwambo chakasiyiwa nababa vakafa saka kusiya kwavakaita vaidzi vakasiya vateketera zita rangu inini ndo zviripo aiwa izvo ndo zvinoitika bcause vanongada kuti chigozowana muchengeti handitipo inini kana nokuchiziva nokuchiona kuti ndizive kuti chiri kushanda sei handina zvangu idea nazvo handitika aiwa sekuru vanokubatsira iwewo chimbotiparizira mumafara maviri masoka amwari basi mirai sekuru asati aparidze handi pane chipiri chavataura sekuru chechipiri shuwa inini pano pandakarwara pano umwe urwere hakunongorema kuti titaure muno vana ndizvozvo ndo pandakaenda kune imwe n'anga yekuchiwesho inonzi nohoreka apo ndokusvika ndokupa chichemo chaundikati so shuwa ndo pavakandipa kamushonga zvikanzi aiwa kamushonga ukasvika endo ukanda mumba wakanda mumba paunotsvaira ukarasira panze ndo panoperawo dambudziko mhosva yako shuwa zvinova ndo zvandakaitawo izvozvo chiri kutaurwa nasekuru chechitatu dambudziko rakapera here pamakatsvaira harina ndikazotofamba futi kumwe ndikazotobatsirwa kumwe chechitatu shuwa pakaitawo umwe muzukuru akauya uyo muzukuru kana mhuri vaneiziva muzukuru iye shuwa ndiaiwe waitawo zvokurapa-rapa zvikanzi aiwa no sekuru isisu tinenge chida kuti tinhepirike
tikudziirireiwo mukati momushando kuti muzukuru unodziirira zvako mangwana hatizoda zvinhu zvinozonetsa zvinokuitawo kwacho ndozongoto aifamba wachimwaya nhingi achitendera ruwanza nanomuswe nhingi waishaaa mushonga ipapo akapa mwana wake angasina kupfeka padachita tutu handitika anga asina kupfeka manje iye anga asina changa amarisa dzvodzo vaenda pakati pamui vaenda pakati pemusha vasheta namagaro manje akasheta nemagaro acho mangwana bwino yayo mushonga wakanaka irewo aiwa imwe atsikana mushonga wakanaka kusheta namagaro udasutura kusheta nemagaro so uchivhara mhiko yako iyo ichifushira so nemagaro zvichiita zvozvo zvinoita saka dambudziko razokusvitsai kuno ndiripi hati kune vamwe ndikuona maya muri mhurika dambudziko rasvitsa kuno kundoro chinhu icho chiritaura nasekuru zvochikwambo chinokuti taneta pataimbondotora vanhu vachiuya vachibvisa bhati vaisiya icho vaingotora zvimwewo zvisinei nazvo saka kuno kwatakazosvika ndokunzi no twese tukubviswa tuvana uto pano chirimo chomangwiza chirimo mukati chirimo imo chakateketewa zita renyimi baba imimi chiri kushanda chiri zita renyu chichishandiswa novari kuchishandisa tikati tinotenda handipoganidzana tinokupa chipuka ichi chashupa chitonzi chano makore saka ndo maziviro yatienda panhawiri kutaura nasekuru akati ndoziva kuti muri muvhangeri uye kwamunonamatawo hazviti kuti muone kwamakagara mudai rakaita sairori pavana akati kune mumwe handi yekwasekuru kaneko ndiani pamusoro nyaya iripo yanga iri nyaya yekuti umwe noumwe ane imba yake vakomana vane dzimba dzavo isu vasikana tine misha yedu asi nyaya yanga iripo nyaya yekuti umwe noumwe paaifamba aisanganawo nezvaiita sei nezvaisangana nazvo kana kuri maprofiti mumwe noumwe aingofamba osangana netsananguro dzake zviri kudai isu vasikana tine misha varume vacho haumbooni zvinoitika zvinobatika zvokuti unotaridza kuti pana pandiri papi ndiri pamusha zvichingoenda zvakadaro kusvika tazokumana musoro nababa vedu ti pamwe chete tazorangana kuti ndonyaya iri papapa patiri kufamba tusangana matambudziko akadai vakataura zvisinei isu hatikupikisei hatikuitei sei ngatichingounganidzana ise mhuri toronga nyaya yedu toronga zuva rokuti tese isusu tifambe kusvika kuno kakasi kutanga kuti nhasi ndokwatatanga kuuya kuno kwasekuru taitombofamba kumwe but still zvasina chii zvisina change maifamba nababa aiyo taingozvifambira pachedu asi muchibata baba zvokuti taibata baba taibata baba baba tasanga babataitsananguro mumwe nomwe pasi patsananguro dzake dzaanenge audzwa aingosvika baba ndo nyaya yatasangana ikupi so ngoti zvakanaka vanangu ininiwo kana ininiwo ndiri kufambawo ndiri kusanganawo nezvipi nezvizvi but still matambudziko anga asingadini anga asingaperi ndaadzimai venyera aiwa munin'ina wangu munin'ina wenyu chimbotiudzai nezvechikwambo chakasiyiwa nababa wenyu kuimimiwo pamunofamba zviri kunzi chi pamusorese iyi nyaya yechikwambo inotodetsa kudzidza kwedu pawafambira pese zvinongozi pari munhu akabata asi kuti titi baba ini hazanda vabatiri muzousva kutanga kutozvidzwa nasi hazvainzi kune chikwambo chakasiyiwa asi chikwambo ichi munhu aichishandisa akati ndechezitete guru chichi saka munhu uyu pane zvaakachiita akazoita tora mudzimu iyoyo ndobva uchinjiramba ita chikwambo saka kwese kwataifamba kwese taingobata tsanangudzi dzakafanana naidzodzo saka zvai zvakazvitongonetsa munhu akazosumudzawo musoro kuti tizosvikawo kuno vaiona zvoti tatanga nhasi kufamba tatove nenguva pamwe pacho vanotofona bhudhi kuti uyai kuno kwauya muprofiti arikuda kuti tibatsirwe panopamba arida kubvisa zvinhu wotomboya maprofita iye wotombobata kwesisoso hationi nokuti hatina maziso ekuona tobatirwa pabatwa nyoka pano yapisiwa pabatwa totobhadhara taitobhadhara zvinhu zvatopera nokubhadhara vanoda mbudzi vanoda mombe ndopatikazwa kuti kuna sekuru ari kuita zvinogara zvakadaro vaka4 vakatironga zano iro ndibaba ndibhodhi vakaronga vakati vanangu tadii tamboenda kuna sekuru atiringonzwa nembiri inda ndisipo vasikana ndokanoenda kumba
ndobva vagara pasi ndobva varonga dare ravo ndobva vakazondifonera ubhuti vakati tete munhu nemunhu ngabhadhare mari tiende kuna sekuru kwanzi kuri kudiwa mari yedare saka tese tofanira kuti tiende ikoko ini unokona kuti ndamuzukura ndandinaro futire mwana ari kurwarawo ndikati mwana wangu anogona kuti unobatsirwa kuna sekuru bhuti maita basa regai titese tiende ndokuya unokataita musekuru hai zvakanaka Muvhangeri ayo apa mapamuenzaniso wakanaka kutobvisa Magemenzi kupeka kutoisa pasaiti zvinoitika nokuona kwokuti zvinenge zvatonyanya zvinhu zvacho zvaanongova tichimbondotambura sozvikutaurwa nomunin'ina tano makore chimbondodzikana kudai izvi patinonyepewa kubatirwa feki otoona kuti zvino siri dambudziko racho raatisingaperi handitika aya chandifadza baba ndechekuti handiti vananyanga havana mande kwamugodhi ava imi mutori Muvhangeri kwamugodhi toziva kuti pane vamwe vana vanosangana nematambudziko iwayo vanouya iko kuno kuna nasekuru vonzi uenda unotora vabereki vako vobva kuti vabereki vangu hazviiti nekuti vanoti tinonamata handi mazvona zvingadaro mhuri ichishupika saka isi tabva taona muenzaniso wakanaka kapanapa kuti aiwa ini ndakati hongu ndiri Muvhangeri ndinomira pamberi pechita asi dambudziko riri muchamangu nderechivanhu roda kugadziriswa nanani nanasekuru ndombopeta Magemenzi angu ndoisapo mhuri yangu yosununguka sekutaura kwata sekuru mozodzokera monoroera monyatsotanga kuchinyatsonamata handitika aiwa ndinotenda sekuru iyi yakajeka Abatsire mhuri iyi bwino pane mwe nkhani yasara pomwe pane imwe nawo yasara kuti chikwambo che cha muimawa chikwambo ichi chemumusha menyu mimi chakukhala chakugara chikakuchoka apa chomusa mzimu apa chinotobata semudzimu apa choka popo pomwe chobva ipapa choenda chokata pomwe mzimu pomwe chonobata futi semudzimu apa choka popo pomwe choenda pamwe futi chotanga semudzimu ndikunama one kunyepa here uona nkhani ukuona nawo iyi mzukuru ive kuna mumu murapasha ali mvuru ivevi ndikuona nzvimbo inonzi Mvurwi pana mwe murapasha atona chikwambo chempiko yapata iye akutokuvengani kuti mukutadza kuti mudzimu wangu ubwere mudzimu uyu wabata paari manje iye akutokuvengai kuti mukutadza chikwambo mashi asi chikwamba akutoti mukutadza kubikira mudzimu wangu doro chikwambo ichocho asekubva pamusoro chiuda kutonziuda kutodhaura inini bwino kutodzambo aiwa uyu munin'ina wakatozvibatawo futi mona nkhani adachita manje popano kuona nawo yatoda kuti tibatsirane sirai tikukukumbira maishi tikukumbirawo kumeja tufuna kuti nkhani tifambe nayo mashi afana zopita achizotendambo kuti bzvindu zvakwata mabwino sekuru ari kuti toda kuti mhuri izotenda mangwana vazodzoka futi apa vachitenda kuna sekuru kuti zvinhu zvedu zvakazofamba zvakanaka iyi nkhani iyi nhau iyi hatisi kufuna kuimalizirako kuno haisi kuperera kunoku tufuna impano tiyu sekuru ndoada kusimuka kubva pano chitatu musi wechitatu muze sabhuku muze mambo kuti kuna alenda kubwera kubva kusidhadhe kuti tine muenzi wedu ari kuuya kubva kuharare kuzotitandiza kuzotibatsirawo ambezesa nomamwe maprofitambo nevamwe maprofita vamudzombo kumweko amunoziva varipobwerani mwezi yakanati kuda kupata chiro chadidi one oti angawe hemuone basa toaitwa nasekuru ravo ndiro here basa racho chaizvo ambezesa kubatani chikwambo chasokoneza muyi chira kukubatira chikwambo chanetsa musheshi sudzule vaoro aona ukopiri anoenda unochera goridhe apa waonewo mari ani mafwaka aona ukopiri ari kuti mafodya wabatewo mari dzacho kunamo pomwe adali mafwaka asati aigulisa vefu dati chichose chikwambo ichi imani kugulisa fwaka mbomirai kutengesa fodya ida kutanga ndabvisa chikwambo ichi chose bzvinhu muone kuti pakaenda from shako bini muone kuti pamunaenda kutengesa fodya yenyu muchashaiwa mari here muzaleva tiu muzaleva muzvipupurambo mozotaura muchipupura kuti aiwa sekuru zvinhu zvedu zvakafamba mumbezesa pane ana mafara tikana tabvarambo pane ane chekutaura here tisati tavhara pane ana mafara adakulewa pane ane zvekutaura here pamusoro yevasekuru leva tine imwe nyaya iri kutidzudza vasekuru uyezve mukati momhuri idzodzi tina tete vakapararira kumalawi bwino chiri kutinetsa tete ava manje
vari kungodzodza mhuri idzo dzidzi dzamuri kuona idzi makafika parafika tichiziva kuti zvakafamba no isa hatisati vasekuru isu chatinoziva chivanhu chedu tinoziva kuti kana munhu achinge afira uko anobata kumhuri yake ndoyouya kupi ichitsvaga isisu edzi mhuri dzomufi zvino apa vari kuya konetsa kuno zvino tachiti vasekuru mwedzi utibatsira aunetsaka dzinza rache izvo here nditotora kunetsa dzinza rache kuchizura kunani wakoyo kuchizura bwino aiwa kuchizura ndo kwaigara baba mudiki ndokwanga vachigara vana munhu andikuyangana iwe vana munhu andikuyangana shoti mbamziva vainzi shoti bwino mbano wako iwe ndovakasiyirana namudhara ivavo ari kuponi shoti ezvino vakunhengi vakuchiweshe ndokwavava kuchizura vakabva vakuchiweshe ona nkani Ona nawe ufuna kugadziriswa mishi mishi ndakagadzirwa zvakanaka ye ichokwadi shota ndikufuna shoti ndikumuda ichokwadi akudwara vanhu zvinhu zvachimbuka vanokukurudziwa atete vacho vanotakwa vano iwe umvangeri una ngasa atatu iwe koka munhu chipemberapo mvumira kutenga ngasa atatu koka chinamana munobvumira kuti madzimai akawanda aiwa vakatowandi vantu vavashoma ukulanya nini vantu vavashoma saka utofuna kutenga futi mumwe pomwe kana nguva iripo mari yochete ndoino toshaika imwana vacho asi moro rakavabhazira aivona kutora matenisi iwe saka apa ufuna ngasi waona kumbiri ukona mari uda kuwedzera vangani ipapa aiwa ndaida kuti vasvike 4 basi aiwa vakasvika 4 aiwa zvakwana mwana wako pomwe achienda kumateneti na mama aisa kupinda kumateneti zvoitwa sei kuna iva bwino akufasa basina tiwo basi akufara chete nasekuru rega ndikutsudzura utenga awiri rega vakwani singo ndati ndikakusunungura nenyaya yechikwamwe icho dati uwedzere vamwe 2 ngati 6 asekuru wanyanyisa taulambo chitatu date chitatu ndiriti chitatu inenge iri date chii rongani bosi nkani ibuda pampepo anomuona apa itobuda pamhepo funa timalizireni kana tiri kupedzerenyi nawe iwe chitatu ungwanisa kuti kitedesi chitatu chitatu manyatsofamba zvakanaka nadatafika basi apa pafuva dachokera kwa mtarembo kuna goma nchita so much bvunza mura pashu utuza apa fufuva mtaro mwemo handi varipo sabhuku vacho sabhuku acharipo pano ndavaona vati mhuri zavobvunza anonzi sabhuku mutemaringa wekwamutasa munogara nawo ipapapo vapfupa vombomutsanangurirewo zvavakaona mumusha mavo yangu takazivana nezuro handitika munyatsokurukura muchiti kwangu kwadai so havanomudzai vakatikwidza gomo nemhuri yavo ivovo sabhuku mumuzi titiwa kubwera ichokwadi sabhuku munovataura ini bana chimenya nchita ndiriga rini chito sekuru havaite zvokuvigiridza kavandotaura kuti kuenda pachena tibashanda pachipadecha sekuru vashande pachena ichokwadi mangezesa pana muntu ana mafara one pana chekutaura here tichivhara ndinoda kutaura sekuru nyaya yemusikana uyu naminoti ndoita sei naye timumuthandiza manje chambasa mangwara zvimara aiwa totenda mwana mafara lea muna pasha pamusoro sekuru bwino lea nyaya ndina sekuru ndemhuri dzedu dzakaenda idzi sekuru ndozvakaita kuti uda ngazi utayona akazi tizone wakazira ndizvozvo ekugona na chikwambo chikwamboka nochioshandisai ngaichibviswa kutaura sekuru mochigadzirwa umbezesa aiwa tinotenda se apa vamwe vaida kuti mukadzi wacho adzoke ane nguva yega anada anzoka nonde problem umbezesa anozoka anotsvaga mumwe udatsvaka mumwe aiwa sipoti ivavo vadzoka asiya mhuri mumusha buresana chana ngazi vano 3 makanisa chani makanetsa nenyu sekuru kana nyaya yacho yekunetsana kwacho inombonzwisika here vakanesana na nyaya yehwavo
Kudakiwa. Amwamoa. Hanzi Sekuru nyaya yacho inonzwisisika. Iti ndaidhakwa. Iye ngazi anakwera matabishi pamui. Iye ngazi anakwera matabishi pamui. Ngazi akalenga makabriji ere kumushawo. Akalenga chati yomwamoa basi wadakwa. Kusvika kulala. Ngazi Akalenga wakazi. Akaona tiri zvekuti ndikule ndipo pano bhera nditayi basi ndikachita tangu basi Ngandonoitawo zvinhu zvangu. mumwe kwawo nsima liriko. Bozi kumba kwako akabva sadza riko. Magumbezi akufuka alipo. Gumbezi ariko. Chakabwera kumwe kwakabwera iwewo mamuna. Chakainga kaenda iwewe. Bvunza pai wako wanze zvanchita kwete ndotita. Fika pai wagona basi moko. Ipo pasi kuti mukutaura chokwadi. Iwe. Mukutaura chokwadi ase. Ndikukuza mashoko makuru. Abatsire vana vasiya doro pamwe. Mowa siya mowa wafuka minyono mowa gona basi mkazi agona uko. Mawa agona pomwe, mawa agona pomwe chano. Ndozvaitaitika izvozvo ase kuti. Saka Muvhangeri chitivharirai nekamharidzo kangambotora naSekuru 2 minutes. Baridzirembo relative. Oh, okay. yedu yena Sekuru yefiriji Tingadzirisa basi. Ayo vinotogadziswa naSekuru. Bwino. Ini nono yangu wakase kuti mataura kuti makuda kundidirika. Watani? Don't worry. Apa imwe watani mzukuru wanga? Pano mama tiye kana waya wone tichazokupa kuzochena kugeza nenda. Timzisala tamanisa koko basi. Kona. isusu Sekuru tatati munhu uyu anga atidzosere firiji Uwona nkhani yawo isetsa mashi. amwarire Uwona muntu akabwera zakumbira finish. akamwarira Sekuru Muntu akabwera zakumbira finish. Munhu akazokumbira firiji. Dandi paseni kufuna kulenda. Beoda umborenda. Ye kulenda firiji Ye ye. kulenda firiji. Amaze toto. Apedza izvozvo. Wabakata mwezi mwiri. Badatu. Wachitatu. Kugurisa firiji. Kwakutenge. Mama firiji utaite sei? angaiwirenda Ekutaite sei? tashandisa Kwemadi kuishandisa. aisusu tatisati zvetinoona mari yekuti tihoti Ndovagurisa firiji ye mai. Yakakura zvakaita sei? Akabvarawo zvibande. aihombe Anabvara zvibande. Saka pamakazoenda muinda firiji hanzi chi? Ndagurisa. zvanzi chakupai chakutsvagira Aliyana kuzi. Hayi hanzi ndaisa kupi chakutsvagirai ndaisa kupi? andatengera Muvhangeri chivharire zvedu Sekuru wakawandirwa nevanhu vatavo. Iwe murati ichika muna mato mashuza zako. Bwino. Otoita kuna matashai. Anata? Nayo. Pariza baba. Toda kamharidzo kake kudzidzisa vamwe vakuru venyu vedu. Toza kuti nyaya yamumbonyanyaitawa nezvayo kuchechi sezvamaiti muenzaniso wamaitipa isusu vatendi. Handima zvozvo. Saka toda kuti vamwewo vasina mukana wokusangana nemi chidzidzo chamaratidza kumhuri yeZimbabwe kuti ini sababa ndiri Muvhangeri asi ndabatana nemhuri yangu kuti tinopedza dambudziko rezvikwambo. Aiwa pamusoro iyi. Chita haleluya bwino. Haleluya bwino. Kule kuchikutawira. Handidai haleluya oti amen. Rufaro kwamuri. Ini chokutanga ndiri kutendawo zvikuru nokubatana kwandakaita nemhuri yangu. Tichiti titsvage zvinonetsa. Ndaifungidzira kuti pamuda mhuri yangu ichava nokugunun'una asi ndakaona kuti nemhuri yangu takabatana takauya kuno kwaSekuru pane vachiti vatisunungure vatinunure kubva mumatambudziko yatinayo. Ndozvandinosiyawo mumashoko andinosiyawo iwo. Amen. Atatenda Sekuru. Asi apa ufuna kuti vantu vabwere kuchechi asezvoipa. Utiwo vanhu vauye kuchechi uzonamata vasiye zvakaipa. Aiwa ndizvozvo. Bwino. Tinoda kuti vanhu vauye kuchechi tisiyane nezvakaipa izvo. Kocho upombo. Upombwe. Unodiwa. Aiwa ngaudiwe. Komuntu antenga kazara wandisa chanjocho. Aiwa takupinda mubhaibheri kwamambo Soromoni. Wakadzi. Wakazangasi. Mane ngema1000 yavakadzi. Bwino. Akachita dani tuzembo. Akachita dani tuze. Hanzi tuudzewo. Zalini kai. Sekuru hazi. Akachita dani mambo Solomoni. Ako mubhaibheri uya. Bwino. Akachita dani. Aiwa anga mhuri yakawanda saka ipo paya ndopatikaona kuti hationi zvinokanganisa izvi. Uri angari mambo one. Solomoni mambo. Hanzi angari mambo ka. Kwewewo. Aiwa ndiri hafu mambo.
Tinotenda. Sununguzani. Saka nawo ndekuti watantiwa pasoma kwa bwino ndiyapasa sebwera kuya kabuka kachoka bwana muchadzoka muno. Saka muchadzoka